zura inthawe yatina icho kwadi muri Zimbabwe kandi vanapinda ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri Zimbabwe. Ndine nyaya nezvishamiso zvakaitika nezuro ndiri mukati meguta reHarare ndiri mukati mekusvika panzvimbo nyaya yemwanasikana akaroorwa ne22 years akaroorwa ne23 years 25 years 26 years 27 years kutaura kuno kwatiri kuita mwanasikana uyu aenda mumba kana kwenda kechishanu kana kuti kechi5 asi zvadaro mwanasikana akatizira riri pamuviri aenda nepamuviri kudaro iko zvinozvi asvika pamwedzi watayo 7 months asvika pa 7 months akataka kurwadziwa nepamuviri asi pane mashoko akataurwa namai vake vekubereka amai vemwana uyu vakashivedzera kuti izvo handisi kuda tsvakirai kudo handisi kuda matekenya ndebvu ndati handisi kuda roora imbogara ine mwana ndichazokudzai kada kuda mari yangu uye zvechandinoziva ndechekuti izvo kana ari mukwasha atora mwana wangu vanotoda profit seni pandakaroorwa inini ndakazvarawo mwana iyeye kwatakaroorwa kwacho vakabva vafara saka chinofadza munhu anenge aroora mukadzi kuitirwa mwana saka kana pasati pane mwana anotoda kugamuchira mari yako mukwasha damai right zvakaita kuti vanhu vati waitatongera mwari kuti mwana uyu dzimwe dzenguva aite mwana kuti anoita asi kana tichiroorana ngatingovimbai kuti kana munhu achinge avaka imba yake ane zvaachabuda kuti aite sei aite wai varamba pfuma vachati vasati vakuziva zvinozoitika mberi yes vadaro mukoma KB mwana akamborwadziwa nemhumba ine 7 months asi amai kunyange vasina chavakapiwa vakataura mashoko kuti pese panorwadziwa mwana uine nhumbu panorwadziwa mwana uine kuzvitakura kwake munofanira kuti mundishevedzere haafaniri kuti anosvika muchipatara asati asangana neni teni oro shibwiri benefo wakachiwemba keminekasha inzwai muri yeZimbabwe mwana uyu akazorwadziwa zvakare nemimba apa 9 months mukwasha akatevedzera mashoko itai kuti amai vazive nokuti imimba yekutanga iyi inonetsa amai vachibva vashevedzwa asi mashoko akazoonekwa ndiye kuti pese paishevedzwa amai ava kana mimba yange ichirwadza inobva inyerera kuti si zvokuti kana makatopinda naye mutreki akutomhaya kuti senge asina zvitakura haasi kurwadziwa right ndokupinda pa 10 months ndokupinda pa 11 months ndokupinda pa 12 months pamuviri ndokuenda zvipataro zvawanda 3 achinzi anofanira kuti arwadziswe amai vakashevedzera kuti mashoko kana muchiti muda kumurwadzisa muri kurevei iyo mimba yega kana yakwana nguva yayo ichaita sei ichakwana so mukwasha akazoita nguva yekuti izvo inini handichanzwisisi hongu munhu akatakura pamuviri haasi mwana wangu mwana uya mumana but chiri mudumbu ndechani ndechangu ndoita sei ndobva aenda kwaakaenda kwakaenda kunorwadziswa nguva yakataka kurwadziswa mwana uyu haana chakabuda kusvika pamuviri panyarara ndokubva adzuka kumba zvakare adzuka kumba pamberi pacho pachitaka kuzorwadza ari kumba achirwadza ari kumba amai vachibva vashevedzwa pakashevedzwa amai vachisvika zvakaramba kuramba kuti mwana apone ndopa vakazoenda kunoshevedza munhu wavakashevedza uyu akanga ari munhu ari kutodarika ane kwaaibatsirawo nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe yakaitika nezuro kunzvimbo yekuHighfields kwamachipisa alright adaro munhu wachibva shevedzera kuti ndiri kuona kuti mune munhu wamunoshevedza kana mwana taka kurwadziwa zvikanzi hongu zvikanzi right ndoda kuti mundibvunzire mukadzi uyu kuti pese paanorwadziwa nepamuviri pake chii chinobuda paari panyama dzake izvi murandakadzi uyu anokutaura nyaya yekuti iye kana akurwadziwa aisagona kufamba zvakanaka aifamba akavhura makumbo kuita sekunonzi munhu ane maronda aimera bundu pasaizi pemuseso bundu iri dzvanyika kuratidza kuti bundu ramera asi nguva yanokunyarira kuti acharwadziwe bundu iri akaritsvaga airishayiwa asi chinhu ichocho anambogara achiudza murume wake kuti ndochiri kuitika munhu uyu ndakazvitaura kuti mubvunzei zvikanzi izvezvi ndiri kukumbira kuti pose paari kurwadziwa panongomera bundu iri ngatiudze tiramera munhu achibvunzira nawo zvikandizvo ndiri kuona mwana ari kumera bundu zvikanzi nemwanasikana kana ramera nichakuudza pakamera bundu zvikanzi musaudze amai vake kuti nhasi mwana ari kurwadziwa so mwana achibva arwadziwa munhu vakashevedza munhu aida kubatsirana naye uyayo zvikanzi bundu iroro ndo ratiri kuda iroro vachibva vaudzwa mukoma KB vanhu vanoganga nyaya iyi ndakaitsvaka ende nyanga iyi ndakaipiwa mushure menyaya ndakataura nezuro kuti izvo ichokwadi kuti izvo aba vemwana vanga vakaisa gonye mumwana vakasvika pakurimedza vanoti takagara takateerera nyaya iyi pachizoitika zvinhu izvi
zvatipa kuti kudani kuzadzisa pamusoro peimwenyaya yombotaura bundu iri romukoma KB amai havana kudanwa asi amai vakasvika vasina kudanwa vachipopotera mwana achigomera mwana akarara kuti chii chiri kuitika ende munhu aida kubatsira mwana uyu akati chatinoda kubatsira mwana uyu ndechekuti mwana hafaniri kuti aendeswa kuchipatara nekuti akaendeswa kuchipatara nyaya yagara iripo ndeyekuti mwana hafaniri kuti abude asi kana abuda haafaniri kurarama anofanira kufa ndokusaka makaudzwa kuti izvo handisi kuzotora mari yenyu kana musati mabata mwana uye zvekubata kwakatika mimba iyi yaitori misteki nekuti akaibata asati auya pano dai akauya pano asina mimba aisabhabata saka nyaya iripo ndeyekuti amai vakasvika vachipopota ndakakuudza kuti mwana wangu kana chikarwadziwa munofanira kuti mundidane se musina kundidana vachibva vabvunzwa unzi imimi saka madaniwa nani akuudza kuti mwana arwara nhasi ndiani angachibvunza mashoko aya kuna mama vatete hanzvadzi yemurume okay murume anokwanisa kubvunza hanzvadzi yemurume ende iye mwana wacho aitogomera achitaura kuti wangu kwemimi kuuya kwamaita madani wanani nekuti anga agara ngudzo dzimwe tsanangudzo zvikanzi right amai muripo ipapo nhasi pamwana mwana wenyu hamuna chamuri kusvika wangu mwana wenyu ndokubva kwatorwa reza mukoma KB muri yeZimbabwe kuchibva kwatorwa reza ndokubva achingwa pakapane budo ndokusvatuka datya ndokusvatuka datya pakasvika datya amai vaive nguva yakabuda datya kwakufenda varipo ipapo vachipepuka hapana munhu akavabata hapana munhu akavanamatira kana kuita sei vakangosiyiwa vakadaro vanhu vachibva vaita action dzavo mwanasikana uya kusvikira apona abuda mwanasikana uya achivashedza kuti ndibvisei pano kana vachimuka pano vanofanira kumuka pana pandisipo amai vakazopepuka ndofunga vakaita mahours ari kunosvika kuma7 hours vakarara vari panzvimbo vachizopepuka chibvunza mwana zvikanzi mwana aendeswa kuchipatara anzi mwana kuendeswa kuchipatara havana kuudzwa kuti munhu ane mwana vakanzi mwana hasi kunzwa zvakanaka handima muchizizivira kuti akazvitakura aigara achirwadziwa uyezve mimbi yake yakadarikidza yatove negore saka aendeswa kuchipatara asi imi muchibva pano munofanirwa kuti muite sei muende kumba nokuti maapinzwa macho hamuzi kudiwa vanhu amai vakachema vari pamba amai vakachema vari pamba mamudisa kuchipatara chipi chandingazivi uyezve achirwadziwa inini mai vake ndini ndaifanira kuziva zvokuita vakanzi izvo endai kumba mwana wenyu kuchipatara kwaendeswa apinzwa mune vanhu vasikapindira vanhu vakawanda muchazodaniwa mumwe ndobva vaendeswa mwana kutaura kuno kwatiri kuita mwana atori nemazuva asi amai vasati vasanganiswa richi nemwana asi vakazobuda pachena kuna tete hanzvadzi yemurume akaroma ukosha wavo kuti imimi chii chamakashika mwana wangu chakabuda pamwana wangu makachiisa kupi kana musati mandipa ichocho ndo chinhu chamucharoora kuite mwana wangu amai vemusikana uyu vakaramba roora kana pfuma kubva mukwasha vachiti kudini vachiti izvo handikwanisi kutora mwana wenyu kana mwana wangu asati aita mwana kwamuri nokuti chinonzi profiti pakuroora inyai mwana saka kana pasina mwana handifungi ndikaite sei munhu wandiri kutaura uyu akandotorwa pamagirosa paakanga ari kunzi tinokumbira kuti muite sei muuye panapa mumbotibatsira mushure mekunge aine vamwe vanhu vaakabatsira so mushure mekuchekwa kwebundu yanga iri pamusikana uyu pakabuda datya ranga riri mhenyu here datya nemhenyu vanoziva pane chimwe timatasha tinoita singeti tichena tisingakurisere but tiri tichena achina kuti mbo tukakabuda ipapo kachitori kamhenyu kachitombatuka saka kakaenda kupika datya pakazuka pisa izvozvi mwanasikana uyu ari kupi atobuda muhospita atori nemwana wake ende akatovigiswa baba venguwasha hapo akatoendesa kumba kwemwe hama yevanhu vakaita sei vakaroora vakaendesa kuhama but mashoko avo manje vari kuti iwo wongu tichamuvinga uku tichagara naye but tichasvika naye kupi asati adzokera kumba kwake obvious kumba kwamai vake anofanira kuti aendeko ende mwana anofanira kuti aonekwe but ari kuvabatsira achiti ane zvaaroda kuita nekuti simba ravo ranga riri padatya so hatizivi kuti vachazoita sei mwana akabetserwa amai ava musikana uyu mwanakomana akatosimba tori raiti pazvese and madoctors ari kuti nenguva yakatora kuenda kuchipatara zvese vakatosvika manesi akatoungana kuti muri kurevere kuti mwedzi yemunhu ndiyo yaita vanhu ndiyo yaita but waimaponera kumba kuti pane zvanga zvichiitika but vanhu vanonzwisisa nokuti vanhu vanobva mune vanhu zvinoitika makaona anozoona dzimwe dzenguva katoenda kuchipatara dzimwe dzenguva ondonzi zviri kuitika izvi maregere kumbofamba kuti pachivanhu kana kuenda kunoita sei vanonamatira ihaifiridzi hey muri yeZimbabwe muri kunzwa chamai amai ava mainyakubereka vane vamwe vana here kana kuti ndiye mwanasikana wavo yeye ndiye mwana wege yeye muri kuti izvozvi pamurume waanaye mwanasikana uyu ndiwe chinumber 5 ndiwe chi5
achienda vachinomutora kwese uko anombobata pamwiri asi izvozvo ndipo akatanga kubata pamwiri asati aenda kumurume akatonotizira nenyaya yekuti ndane nhumbu saka nhumbu iri tonzizwa yakaita good luck kuti abate nhumbu inyaya yekuti akaita musikanzwa asati aenda kumurume asi dai akangosvika kumurume chete kunyange akaita nerudzi rwupi hapana kana amai izvozvo vakatsamwa vachiti mwana wangu ari kupi havasikuziva kwaari chakanyanya muri yezimbabwe muri kunzwa chiri kubva pahighfield munoti kudini nacho bozhongora segment tiri kukocherwa nevasangwira vedu veexpedite dna zimbabwe vana mazvikokota panyaya dna test ndozvakuti pane vakawanda izvozvi vari kudaka kuita madna test ingobatai expedite dna zimbabwe nhasi chaiye sezvo maresults avo ari 100% accurate service yacho 100% private and confidential maservices aya anosanganisira pre and post counseling vanoda madna test akasiyana anosanganisira paternity test maternity test relationship test animal test infidelity test test ichiri nhumbu ingobata expedite dna zimbabwe nhasi panhamba dzenhare dzinoti 0773271112 0773271112 kana 0773006606 vakawanda vaitobvunza kuti zvinoita here kuti nhumbu right munhu akazvitakura pakwanisa kuita madna test aiwa ndosaka shasha veexpedite dna zimbabwe vainoshedzera kuti ichiri nhumbu vanokwanisa kuita matesti aya ingovabatai nhasi panhamba dzinoti 0773271112 kana 0773006606 munogona kuashanyira pa 146 Kwame Nkrumah and 60th Avenue Westminster Court